tsvakana baba mongana baba makunzwa udare nevana zviri chaizvo haichabundi zvakadii zvakanaka yeti isusu vana baba tozoti vanounza vana kui matare uyai mhuri onai mungazofunga kuti tine zvetiri udini isusu hatina zvetinazvo uyai tifambe tinozwa tobatsirana nyaya irapa haisi witi handini inyaya yekuti vanhu vari kuchema kugara zvakanaka vanova vana vanhu venyu nevazukuru venyu saana baba ini ndikatofonerwa izvozvizvi kuzi mwana wangu warwara ndinototi dai nyaya idzi zvachitopera ndiende kuona kuti chii sababa mwana wafa chendinoziva ndechekuti asati atohwigwa vana baba vanoita dumba rekutoti munhu iyeye unosara ohwigwa vana baba akutoziva kuti chii chakaitika havatauriri vanhu kuti takudai mukatosvika pane rufu munosvika ana baba pasina paita pasangana muzukuru unekapika apo ana baba anototi zvere munotobata maoko kune madzimai ana baba atobuda zvanonogesa kuti vamwe vanonoka kusvika just after burial vamwe vanhu vese vaenda pamusha ipapo panosara ana baba vachiita mubvumo nekuzwa kuti uyu mwana kana muzukuru azororama manje vemwapa pana vanhu 12 more isu kwedu kukafa 1 ka munotoziva kuti kwakafiwa vana baba vedu vanotoonekwa vachitara muto 1 hakubvumiswi kufa munhu 1 kwenyu kunofa 12 muchimirira vamwe kuti vawedzere handizi zvinozozvizwisisi tichitarisa tsika dzedu dzechivanhu ngatiti chinhu chaitika chisinaonaka saana baba ndo panozotanga kobuda kufungidzirwa kuzi ndivo chete mumba chaimo chaimo pane nyaya yakatoitika murume nemukadzi vari kugarisa vanhu hava kunetsana kwanga kuita bva mabiwa tv mumba maziplasma aya mazihombe rekutoti imimi pamumuri 4 munotonetsana kuritakurirana but rakabiwa zvakanaka wabirwa acho mururizwa zitv rovero rakabiwa zvakanaka rakanyatsobviswa zvakanaka hapana dhoo rakapwanywa pahwindo haribude rakatobuda nepachi padhoo hapana kuti tv iyoyo kakutakurirana kubva panapa kusvika padhoo apo munenge mauda kuzorora saka pakashandei mota yakapinda nepagedhi rine remote control tv yabiwa baba arungo yakadhakwa hama ari mumapurisa mai ndo vakazoenda mumapurisa kuti tumba kwedu kwakabiwa tv baba vakadini vanyarara mapurisa auya tv yake yakabva apa kusvika uko hapana pakapwanya nomupurisa waya ndibhuru wangu mupurisa wachi ndakava ndakano ngatisabata taudaidza cid iyi akutoda cid bozi zvikata ndibabaya zvasamira ini matidaidza tiri mapurisa toda kutsvaka mbavha zvikazariwa zvecid imira akaba tv ndiani
saka ndati ana baba munoda kutungamira mhuri muchioneka kuti muri kutungamira musazonzi ndii makabachi tv iye example chete ndangopa kuti munhu anofanira kutungamira zvinhu muana baba chinhu chandiri kutenda ndechekuti mauya amwe ana baba anoramba kuuya kunyaya dzakaita sedzidzi tanetsana nawo ana baba wakawanda munhu vachiramba kuuya imwi maita zvakanaka chido chekupangidza kuti muri kufambira pamwe chete nevanhu ende dambudziko racho imimi riri kutokuti iwo futi rutokutambudzana ndo zvatei tichitarisira tiri muno tiri macommunity leaders tichida kukuita kuti mubatane mugarisane mufambisane zvakanaka saka mwana uri kutaura kuti tatiri uchiti ana baba zvaaripo nevamwe titsvakirwe munhu unotibatsira kuti tionesane kuti dambudziko iri rakamira sei ende torigadzirisa sei munoti kudii ini zvakanaka vana wacho ndo zvamuri kuda uti kana indotiwo zvakanaka bcause zvinotipa closure zvinotipa answer bcause izvozvi zviri zvinhu zvakati nyangarara mushauri upside down hamuperi rimwe svondo umwe apenga umwe afa hazvizodi kudaro maita zvakanaka ana baba aripo mwana wacho muripo mofambira zvinhu zvomuisa zvinonga izvozvo makakasi todini tinofamba navo hapana chinonetsa zvawanoda iwona tinoenda kungana kuti magutsikana neimwe kuti magoda musina kugutsikana timbonofamba tichienda handizve zvatinoita imi mukabuda muchifamba mega chances dzekunyeperwa are very high asi nyaya ikauya mudare mune makubuda nyaya yenyu iri mudare uyo wacho achitosvika anotonga achitaurira munhu wachona kuti isusu tiri kuda kuita nyaya iri under chief sauromo saka umambo hwedu isusu imi mune musi kuchaenda kozwa nyaya iyi haisisiri yenyu bcause mega makatoitadza hamuna kugona kuifambira hamuna kuzviita kuti makaita umwe naumwe ipapa paune anza yake ende pane kakutondongedzana kanenge karipo ngoti uyu unenge akazwa uyu kuti zvakazindinhingi uyu zvakazindinhingi mahiyese ende word of mouth against word of mouth hapana unenge aine nyaya inonyatsobuda kuti zvakati saka apa chaakubuda nemimi idare imimi maakubudawo mutori anda dare anza iri kunobuda apa besides kuti amwe muchafara kana kuti muchatsamwa kana kudini haisi yenyu anza iyoyo ichabuda kumupurisa yodzokera kudare imimi anza ichatomuchadzinzwira kana mukadzinzwa yenyu muri ikoko hamuna chemunoda anza dzirudzoka kudare kuno tichauya togara madzoka right uyo akupurizenda takafamba tangamiri zviro zvakafamba kudai ndamutaura kuti achakutungamirira here change riri dare ende nyaya ikanga iri anda dare hapana anonyepa anoda kunyepa mukasvikapo muchamudzwa zvaanotaura nditotokwenda kubata rufu rwakati hazvitomboitwa mukazwa munhu unodaro waidonyepa hazvinyepwiba unotokupai anza achitokutaura munosaona kuti munhu utaure zviro zvinonzikwa motozwa wechipiri munoti zviri kutofanana newekutanga motozwa wechitatu motozwa kuti zviri kutofanana newekutanga maanza iwayo ese odzoka kuno imimi ese modzoka kuno togara pasi totora maanza iwayo kuti paine ngozi inoda kuripwa inotozofembwa futi ichibuda kuti iri kudei yotaura futi zvairi kuda zvotoripirwa futi kupi mudare muno mweya iwoyo tozoubvunza futi tapedza kuti zvataita ndizvo here
iwo mweya utoroti ndizvo ndandichida mandiitira zvandandichida ndafara ndasunungura varanda venyu mavaita havo zvavanoda zvese ndapedza vanoroorwa voroorwa vanoroora voroora vanoenda kumabasa kwavo kwakasiyana siyana vototanga kuenda ndo zvatinoita process yedu muno tadaro tirei tatopedza tautanga zvinhu saka pamusoro yechifu pamusoro yemutape inini penongoti phikisani nemwana wataurawo kana munhu echide kupedzere nyaya echituruke komuri mama mwana waturika nyaya exactly zvarikura asi ichitaura kuti tinotaura nawo hapana chinoitwa apo mambo norambira napo why nditi tinorambira napo mukoma wangu inini waizi Ephraim wakashaika paya ndakapedzere pachikora sabhuku waizi Mazano Barikinya ndipo vaimuziyawo mutake ndozwawo mazita akataura muswai kwemunhu kuti anatimbira mukafe munhu wobatimbira munhu hamuchamuipa munhu musati matsvaka kuti chii chinokonzesa zvirezvi saka ndiri nhasi chaiye kana mangwana pasimukuzvake uendwe kozwa kuti chii zvinokonzesa zvirezvi akazwa mambo wangu aiona mangwana aiwa iye wakata musi wacho shuwa anhu akasimuka zuva racho inini sibasa ndanga ndiri pakuri kopai chaicho ndakaite kuti ndakape excuse ndakadaiwa kabuyo matauro wacho tazwa kuti ukoko basa kwako kashata kuri chai saka anhu anoenda tokwaza anotsvakwa akabuda kana shuwa akatsvakwa akabuda ichibvapo epurisira mama chiendai akaenda kungaoni ndopavakaenda vaenda kungaoni kuya mutape vaenda kungaoni inini ndinotaura chokwadi mambo pamberi penyu vaenda kungaoni vakapere vhiki richipera iri pakaunzwe foni mambo foni yaende kubasa kwavo aenda kuye kwendini takaita kumura chief officer ndaiteva 5 deni chief officer wapuwe foni kuti imbe udiwa na sabu kazamba ndadzokubva kubasa ndaindi out nebasa ndandizvaenda chief akanditi imbira ndakati one ndakati chiri mupasha wangu adzokushaika kuruwa second ndakati nzvimbo mbiri iyi yanga yachitatu nekushaya kwamugoro ngati chashanda sei shamwari asati anditaure nyaya ndiyo yamerano neiko shefu akati wakaenda pese takutambisa katatu akazvita ndokakapuraii apo apane samba iyi kasamba kanokiudwa na samba kumusha kwako iwe unoshanda sei shamwari pana saka anyhow handikurambizi nai kuti uende kumusha kwako ine handichifika kusabati ndikurambizi kumusha kwako apiti endaona samba hari dhei yacho iyo andibvumidza ini ndakaenda kumarifti kwakusara bari makombi kwakumusha ana uzomusha kwangu ndakaenda pasabhu straight pana Mazano wacho iyi ndaenda pana Mazano uri muvu wakanga ofisi yake ndichoswe mwari ndasabhu kundauya ndawe message yekuti murumidaiza sabhu wakati watinyi ndiandere kumessage iri kutaura kuti ndiri kudiwa ndiwe sabhu kari apa kanyorwa uzwi uri kudiwa nani nasabhu foni yakafonwa ngumfanana Ravmo uri muno mava ichifonera kupi iko iyo katika mkuru pakatori mwedzi dzangu pa mukoma wanda ndakateerana naini uruka wakarandi make zvino zvakadai wakavhara ungani chikwati kuti iyewo wakazwi munyu vaionekakona mavazwa nje right inini ndarimbozwaro shefu hapana ndinoziya kama ndakazoka nomupurisa wamambo uya murodhi urigomunda kwake ndiri kutouya ndakati kuna mukadai kuna sabhu wacho
ndakamuti pamusoro ife handito wati mwana mambo akati pamutamba nembe ndaikumbira kuti pane here zvamwakatauriwa because of me ndo ndakabvunza iyo akati maererano ndikati maererano kwamwakaenda akati shamwari inini izvozvo izvi mutambe ndakataura ndakazwa kupi ndii ndakaenda kana zvine chekuita newe ndikati ndora ndinobvunza chete akati iwe ndikuna mutambaona right shondazona peke ndadzeyo anhu aya handina chendinoziya mama varonga kudzara titanga ndakaenda straight kwamambo ndandabva wati ndirude kuti munhu akasizi zita rangu ini kuti udukana mambo ndiri kumuda pano ndirude mbuzi zabhuku ndini uyo ndaenda ndakutangore kumwe hama dzangu manje ndakaenda kuna mukoma akuru babawo ari mukoma iwo ndakafarira maningi ndaiane justice ndakaenda pasvika ari pamba pavo mukoma ndauya akati yachii mukoma ndauya ngekuti ndakadaiswa sabhuku ndiri upi asi chandishandisa inini ngechekuti sabhuku wacho waramba kuti handikuza kungodaidza paka pane mukunda wangu ndakasi uri pana mukunda wawo mukoma angu mukunda mukuru wacho wanga ari mumba mukicheni ina ndipanga ndihistep akati wakabuda ndizogara paberere akati babamuni mwati kudii naye mwatowanda kwamutire kutaura iye mwaitaura ndikati mwanangu ndadaidzwa ndisabu kuti uri kuona sabu ndisabu uri kundambira mukoma angu akati wakatanga nyaya iyo ndiani mungokanutokanuko mukunda wangu akati baba nyaya iyo yese yarongwa ndakarongwa ndichizwa nyaya iyo yakarongwa ndiri kuzwa ini mukunda uyo katika vanhu vaya vese vatoise mukura nabamu ari pachikwakwa tinyi yese yarongwa manje sikakui wauya peno zvakataurwa sei saka izvozvi izvina tichinokuonana before iboni mambo ndakasimuka inini wabva ndaende kwamambo ndakatangweni mukoma waya ndakaura waya umweni wandakagara naye wakatonga atopenga ipapo kuti iwo waisende kwasabhuku waida koitei kwasabhuku akati iya handini sabhuku ndikandifonera chiti ndiurundi dai waisendere kwasabhuku iwo watanga kupengama right fumira ndakaenda mama taenda kwasabhuku pamukoma wangu paya ndipera ndikosongana kachaikaya ndasongana ipapo mambo ndakamba yakuzi wauya nhasi pake papera anhu ese aungana manje ndakaunganirwa ndikangowapera nhasi pake panhasi papera ndikabzirutapana zvinezvi anhu anga ari pandipa witise panyaya iyo itugu uyu muina udetson was there bozuri wanga aripo wakandiponesa ipapo ndimika mangisa mambo wakadai wakasirikuda wakadai ikazvizwaramba musadaro handizvo zvinoitwa handizvo zvino kwese kwakupengwei ndiri kunyepera kuma nditairewo ndiri kunyepera kuzi mira ndati ndiri kunyepera kunati hungokwete ndopanzvanga ndapedza kudaro mambo nipauya akazondisapisa kutisapisa chaiko kuti mungatourawo ende ipapo shokwadi zuva rachoro zvava zvatoshata sabu wakazodaidza futi mupurisa wake kuti ndiri kuoti vaite zhozhora Alright musharuka nyaya mwatsanangura taizwa but as this case stands first for now kufunga nyaya ika iri kutora a new twist yekuti kwakuda kuti kama findings out yekuti chii chiri kunetsa ndaikumbira kuti babaka ndaikumira makakasndaifunga kuti baba imimika handiti tinoziva kuti vane baba anohya chihururu chehuku chihururu chehuku chino zvinoita kuti chihiwe ndimbaba munoziva peposi yacho ngeyei inyaya yekuti zvinhu zvese zviri hashi zvinogona kukuwadza huku zvinopindira muchihururu ndo chinotamba nazvo handirika saka zvinoreva kuti baba kudya chihururu kwavanoita zvinhu zvese zviri ugly zvinhu zvese zvinonzi zvakashata zvinoitika mumusha impact yese inoperera panani pana baba saka nyaya zvaya muna Changamire mumavoko mamambo yanaka chisikai a new beginning
chitangai zvinhu zvitsva zvekumashure zvamakaitirana nezvamaka izvi zvichimbozvisiyai moita baba aita chihururu handitika mochitanga panyowani mochinzwa nyaya yauya neana kuti izvo as it is right now zviri kunetsa chacho chii mungachisorova sei. It's okay. Inini nyaya yenyu maamuri kuagiwa basically papoindi yokuti tinofamba takambofamba hatigari basa ana baba but ipapo tiri ipapo ndozvandambomutaurira tiri kutotanga apa hatoti kuti maamatozvizwa kuti pamunofamba muri nega chanzi dzeunyeperwa ahai asi mukafamba muri mudare munogona musinese asi nyaya yacho iri andadare inobuda maresults akasiyana. Saka ngatisange kunga kuona kuti uyu auya kuti auya kuno ari kuunza inini tichitarisa zvakaitikawo mashure auya kutosikawo advice assistance and all those things under mambo. Hapana uri usungwa ba, hapana uchihandi, hapana uri uzwakati kuuya kokumbira inyaya yekuti akatozoona kuti kufamba tega ane wakatomadvise kuti mimi nyaya yenyu maprofita neng'anga vamwe wawo amatsotsi anoda mari muchapedza mari madii kuenda kuna mambo kudare motungamirirwa nedare kuti vanhu vamunozofamba inini zvinge zvaakutungamirirwa nedare ndo patiri. Saka ngatisanyanya daubhesa edu mavhekisi edu pane zvakadini zvakaitika bcause zvakaramba zvakashaya solution dai zvamakaita zvakasenza musirichi pano. Saka ngatisanyanya kuda kubhenga that kana kuzvitaura edu zvinozototanga kureza mamwe matension nemamwe maarguments nemumwe kutaura nekuti zvichazotoita kuti murudo utofamba mukaa muchida kufamba munoda kufamba muri mafree spirits musafamba manga mambo-tokonyana vanonga vakambosenza kuma-abattoirs kunourayiwa mombe kuya. Mombe inoisirwa chikafu iri kutodya so yobva yazine stagani pa that's ndizoona kuti nyama yemombe imwe inonga yakachena zvakaitana. Mombe inourayiwa yaka mombe ikangopikitika chete kujamba haichaurayiwi musi wacho kana nguva yacho kuti muchizviziva. Mombe inorohwa yakapfavirira so zvese blood pressure yayo iri low. Isusu dzedu dzechibhoi inosungwa kubva panapa kusvika kwabiriru ichirohwa inourayiwa. Ukaiuraiwa inonge yakatsvuka kuti saka muchida kuita zvinhu zvakaita zvine kufamba izvi ngatisazoda kufamba mwambuti hamupwendani mafingers. Be calm, muine mafree spirits, show what's name attitude mosvika bcause mwese muri apa hapana uruziva zviri kuitika unless kuti aripo ngatisapedza nguva ngoti ndoziva kuti manyabuda ipapa pane anza dzichabuda. Handizivi kuti ngeekasiwanhu kedu tichida kutanga kuburitsa mari nekutanga kuda kunyepera kutesta kuda kuita inozi try and error kuona kuti ndinoonekwa here zvinobuda here ngekuti pano wakandipe mugarang'anga wakazi haubudi. Imimi hamusi kuenda kung'anga, munogona kuti 2 maprofita 1 ng'anga kana kuti 2 ng'anga 1 muprofita. Musaenda kumaprofita 3, musaenda kung'anga 3 ngapa dai kari kachimari kari nani zvakiti 2 ng'anga 2 maprofita. Moona anza dzekuchiprofita dziri 2, moona futi dzekung'anga dziri 2, vochiona kuti zvakamira sei. Maanza abuda ipapo ozotorwa kuita 1. Yabuda 1 yacho tochiidhira nayo ya1 kuti iwo wabuda uri 1 tokuchii zvofembwa kuti uri mweya wemunhu wakafa otaura zvaari kuda. Imimi modzoka futi semuri moita ma5 cents enyaya
batanzi. Anhu afa so far they are about 12 or more, isn't it? But muchashandiswa kuti mimi paino wazobuda kuti une mweya uripo kana kuti zvakadai, anogona kuti ndinoda mombe 7. Munofunga kuti value yemombe 7 inoikweta kukava value yeanhu 12? Hakuna zvakadai. Tine nyaya yakaitika munhu pakafa anhu 5 consecutive 5, but mweya wacho wazobuda muno wakati uda mombe 4. Mombe 4 we are talking of about $1,000. Asi anhu 5 atodii? Atofa. Saka imimi ngatisanyanya kufamba tichiti baba mudiki, sekuru, mainini, mbuya, zvimwe zvinhu zviri kunetsa hamuna zero nazvo baimo. Chokwadi. Ngozi zhinji dziri kunetsa tese muno ndedzekumana 1918 dzimwe dzacho ana Siso John Rhodes akatodzivitirisa. Handizvi kuti ngozi ngei chinyanya kudai iri kompyuta inorarama. Ana Rhodes aitotarisa kuti arume ari kuuraya munhu ngaibwawa hazvizonetsa nawo izvo. Ndo zvinhu zviri kumunetsa rini. Asi mune mafambiro emunozoita anotanga kubuda kunongedzana. But 1922 hapana wanga akova. Ana baba ini ndo anogona wanga akaita zvaanga akatoita nguva iri. Because kuromba nguva yatiri kutaura nezvayo was a culture. Yeah. Usitorina chikwambo, usitorina kubata pamba papa unenge zvakafanana nemunhu usina foni. Ndiani asina foni muno? Ndo zvakaita vanhu vekare ende hatidi kuashora because zviro zvavo zvaifamba nekuuraya umwe munhu. Be it chigayo, be it shop, rori rinotakura mavhu raitoromberwa kutakura mavhiwa paiurayiwa munhu. It was a culture. But isusu tiripo kuti tizvigadzirise. Mubhaibheri zvirimo kuti ngozi yakaitwa nema great forefathers ichabva ikoko kuuya kuvana. Ndimi vana vacho musanongedzana, ngatifambe tobva tazwa kuti chii chakaitwa kare kedu, ende musabvunzana nekujustify kuti baba ari kubuda ngako iweyo kana kuti ngenyinyi kana kuti ngeimba iyi. Mukadaro maakupatsanurana. Tambirai kuti zviro zvakaita ana baba enyu achiromba ndo zviri kuita kuti munge muchirarama. Mungadai mwakafa ngenzara. Airomba kuti mupone. Angati wafunda, angati padofo, ari arombo. Obvunza hama yake ozi uraya munhu. Uendese ana kuchikoro mwakuye makasunga tumatai mwanyepaona kuti mari yechikoro iromba remunhu. Ndiye munhu wetu. Zvaublema futi. Imwimwe mune zvemurutoitawo futi nii. Izvozvi zvichanetsawo futi chii? Ari kuteera. Munodaira kuti mumba zobuda nainyu achiakidzwa kuti baba yako anga ine cellphone yo. Bhozi katorika muraramiro. Iyo zvizvi ukabuda kuti iwe ndipe nhamba dzako kuti handina foni anhu ano. Sina foni. Kare waizi hauna uromba. Saka uri urarama sei? Saka hazvijajirwa, hazvibvunzwe munhu, hazvijajirwe munhu. Zvinongoda kuti zvidi zvigadziriswe. Okay. Inini ndinoda wangu kuti ndakumbire kubuda tate. Emoji tate. Ndimwe munotiyanisa. Yauya panapo yenza ndiani? Ndimwe. Ndaikumbirawo hangu on my behalf inini. Kuti vana imi neana vabaini wani. Kana mwechironge zviro zvenyu musazonde munhu wani. Itai kuti munge makabatana. Ngokuti kwangu saiti mutape ndichitakuti handisi kupenga pa. Kazhinji kacho ndichiona zvese masaini anoitika kwendiri. Vana ngaidi wese kuti unange kuti kunani manje? Kwendiri patona. Saka zvakada ndinoda kuti mutape. Imwe muri weimba ipi? Hombe. Imba i1 ndiyo iyi. Asi mukuru ndiani? Mukuru la. Ndo anochizoterwa na imwe muri mudoko. Ande ukule tutai. Nawa. Muri ana baba. Iya baba wechete etiri ana baba nacho. Zvinoitika manje ka chiro chikashata mumba zvambotaurwa apa chinonanga ana baba. Ende ana baba acho hachinangi ese chinonanga akatsvukira zvimwe akaita zvinhu. Ane motika anosenza utaundi
anosuta-suta pamapawo nyama masoseji ndo zvinotarisira zvirozvo zvinonangana nouroyi doro. Amwe anomwa masesi, imwe munomwe hwakafutubhaiwa. Zvirozvo zvinonanganidzwa nouroyi, hazvisi kwenyuva. Isi titoriwo panapa, zvitoriwo futi izvo. Une motikari handina, une imba kutaundi handina, une chakati zvaanaka anodzidza kuzvikoro zvaarungu zvakadai zvakadai. Ndinotozomuroyi futi but ndinozvitambira zviro izvozvo because chinoita kuti vanhu vadaro. Ukanga wakapuhwa zodzo mumusha zviziva kuti zvese ndiona zviriyo. Anhu anotanga kutoona zviri mberi kwako. Chinoita kuti uwengwe nanhu hazvisi zvauri kuita panguva iyoyo, nezviri kumberi, ngezviri mwauri zvakaiswa zvavanoona. Vanozviona kuti chibaba ichi ndo chine yese ichi, ndo zvavanovenga. Imimi mungatarisa kuti hanoo ndakamborowa, hanoo ndakanyima. Kutopa kwamuri kuita kubatsira parufu, mobatsira wadzingwa chikoro, mobatsira munoronga wamuroyi. Hatina chekudya, wotora hupfu woendesa, hupfu wabva womuroyi, bikai sadza. Asi muroyi tarisai kuti hapana pakavhurika here, hapana pakasi, asi hamuroyi. muchida kuona kuti hamusi muroyika. Kudai mwazoti mukafa imimika, dai mwazoti mukafa muone madiri anozoite pfuma yenyu mwafa. Ndopamunoti hamuroyika. Saka ndati dzodzo remunonga makaiswa mukanyasvika panantu akawanda mogara kwekupedzisira, hapaperi 10 minutes pano wauya asaunzi imini hanzi uyai mugare uko. Mukasvika pane saka izvozvo vanhu kuchirungu isusu tei tichiti those are blessings, zvinhu zvakanaka. Kuti vanhu uroyi ukapromotwa iye achidzimba uri mushonga ukadai. Saka mukazvitora hamuchapangidzi kukura, hamuchapangidzi sababa. Because zviro zvandiri kutaura pano, munhu wese uri baba hanzi if you are at the top, prepare to become the topic. If you are a head of a house, head of a department or a company, prepare to become a headline. Ndiwo unotaurwa iwewe usinyaripo ningi anombosvika panonzi hana kana kuti amuzona sakona iye paasvika apamboita ozi haana kuuya unzi shosho natsai kubvunza. Iwowo osvika hwavo otsamwira vanhu zviro ndozvendataura kuti zviro zvemunoda kuzofambira zvizofambi zvakadii zvakanaka. Imwimwe zvitambirei kuti muri muroyi motungamirana sana baba nezvona ino. Muroyi wacho ndokuti mubva mwazotomuzivawo futi. N'anga dzacho pose dziri kutomunanga futi, but imimi mukazoda kuzvitsvaga kuti nangu baba akanangwa nen'anga muno asingatozvizivi kuti muroyi kwabva zvazobudira muno. Akatozoita nyacho ndo akatiteererai dare uyu baba uyu ari kutoshandiswa naamwe ana baba acho. Baba ari kutoroya chaiwo asi kuonekwa ngeaya ndio akatora bvuri rakuisa pane uyu aya kuti pemunofamba ava ndo vanobuda, asi muroyi chaiye ngeuyu. Baba zvisisa. Saka zvimwe zviro zvacho kazhinji zvinototaura vanhu manyepo. Chokwadi ndo chetinoda kudini tovatanda kuona. Kana nemwimwe hanzi the truth shall set you free. Zvatsamwa tungamirai mhuri ndimwana baba anza ana acho imwimwe munozoagarisa pasi kuti muri kuzoona izvi next time handidi kuzvidini zvoona kana kuzozwa zvichitaurwa muchizviita zvakashata. Chifundai neanza dzadinidzi dzabuda matokirinzwawo ipapo bhozi izvozvi chinonga chindori nemi iyi nditori nacho ese madharara paroye
mbuya dzese aroi wachembera munhu wakura ukasara uri baba mai mbuya wamuroi urusara sei vamwe vachifa ndiwo rudini uri kuuraya manje tingatadza urarama naizvozvo era koma ini ndini mukomana mungurumba medu ini munhu akashaya mari yekombi ari paari kana akadonesa foni kana akadini unototi mukomana achenesi ini no zviro zvangu zvikandivhiringidza ndoti mudhara handimuchenesi iye mudhara wacho otowo mudhara wani saka hatingatadzi kuronga zvinhu ngenyaya dzekuti vanhu vari kuiti zvakati okay chirongai iwe handi wanga wakagara wakagadzirira ineni chendinongoda ivo sevanhu vane dambudziko riripo tinongosununguka tofamba toenda hapana dambudziko ineni hamureni to move zvanhasi handina mangwana nyaya dzendisingadi mune nyaya yandambozwa mambozwa nyaya yanga iripo yana uyu yemukomana wekuzokatiza uyo muchatizana futi imoka nyaya yatotaurwa nezvayo dai musi kuda imimi mungadai musina kuuya the fact that mauya chauya masikati charabandiwa chauya usiku charabaoko zvaimwaita zviro zvenyu muri pamwe chete pasina South Africa ba zvazodzokoko iye ndiye une information woziva yacho ipo baba pachazobvawo futi une information mozosara moti pemasvika mozi pana wanga aripo wasuduruka watsauka ndiye une nyaya kuda uchamutsvaga hamuchamoni ngenyaya yekuita inozi procrastination chisumuka imi munotofamba mupurisa uripo moenda mozwa next court date yedu 1 February. It depends kuti pamwe panenge paine zvimwe zvinhu zvinenge zviine emergency zvinoda kunga zvichidini. Inini dare rangu am very flexible. My mandate is to make sure that my problem asoroveka zvakadini zvakanaka kuti paine zviri agent vakakaswa next Sunday munogona kundinotify tinogona kudini because amwe anogona zvoti pamwe musi wa1 wacho nemaresults abuda pane mamwe maresults asingachengeteki bekuti munoona hapana panopere masondo mairi maresults ari mudhisha dhishi ticharishaya riine maresults otoka maresults emaelections ballot box rinotaka kuti unombozvichengeta kusvika Sunday next Saturday tisina dare asi kana paine zvisina ku very essential vanobva anotipa maresults anobva ataura kana zvichitoita tinogona kurira imi chete tozviita panapa tinoita nyaya yenyu imimi chete kuti paine zviruda kutovhujunurwa tovatotozvivhunjura then next 1 week tautoita dzevangu ndinei ndiripo mazwisisa tiri kufamba munondipa $30 totosumuka pano sinozoti takunze uko amazoyangekuda because amweni anoda kuzoita chikoronyera anoda kuzoita chikoronyera but tiringoitira zvinhu zvenyu imi muchisumuka pamorongana kuti mari yangu yavo tozosumuka toenda handitika ende pamunochiti moronga delegate yedu motika totofamba totoenda handiti atisina dzakawanda endai moti rinongedzana uko kuti semhuri tofamba totiri kuenda nawo then mozongondipa nhasi tirisunga tichenda hapana mangwana ndani